Ndinokutenda Ishe, ndokutendai nokuda kwemumwe mwedzi wakaisvonaka, mwedzi waMbudzi. Ndinokutendai nokuda kwezvinhu zvinoshamisa zvamakatiitira, zvamakatishandisa kuita kubva mumwedzi waNdira. Zvino tava pedo nokupedza gore rino. Nokutendai nokuda kwemazano enyu makatipa. Nokutendai nokuda kwenyasha dzenyu. Nokutendai nokutipa simba rokuita zvinhu zvinokufadzai. Ndinokutendai kuti tinogona kushumirai, togona kunamata muchitinzwa. Nokutendai Ishe. Ndinokutendai nokuda kwezvinhu zvinoshamisa zvatichaita mumwedzi uno waMbudzi. Zvose izvozvo tichangoita kuti mukudzwe saMwari muzita raMuponesi Jesu. Amen. Garai henyu pasi. Ndine zvinhu zvishoma shoma zvandoda kuti ndikutaurirei pamusoro pemwedzi uno wakaisvonaka. Eh, unogona kuenda mubhuku raExodo yemakumi maviri nenhatu ndokuverengerai kubva pandima yegumi nena. Katatu pagore munofanira kupemberera mutambo kwandiri. Mupemberere mutambo wechingwa chisina mbiriso mazuva manomwe. Munofanira kudya chingwa chisina mbiriso sezvandakakurayirai muite izvi panguva dzandakatarwa mumwedzi waAbhibhi, nokuti mumwedzi iwoyo ndipo pamakabuda kubva muIjipita. Hakuna munhu anofanira kumira pamberi pangu asina chinhu. Mupemberere mutambo wokukohwa nezvibereko zvokutanga zvezvirimwa zvamakadyara muminda yenyu. Mupemberere mutambo wokuunganidza pakupera kwegore pamunounganidza zvirimwa zvenyu kubva mumunda. Varume vose vanofanira kumira pamberi paIshe Jehovha katatu pagore. Makore mashoma akapfuura ndakaverenga ndima imwe chete iyoyi uye ndakaiverenga ndichingokuudzai shoko randoda kuudzai zvekare nhasi. Ndorangarira ndichikuudzai kuti Ishe vakatitungamirira kuti vatungamiriri veshumiro ino vaungane katatu gore rimwe nerimwe. Vanoungana katatu gore rimwe nerimwe. E, iroro izano raMweya Mutsvene, harisi zano redu. Ndo zvakarongwa naMwari, mazano avo, mazano aMweya Mutsvene. Paanoungana kechitatu kacho, anoti munoungana panopera gore, panopera gore. Sezvamunongoziva e, mwedzi wambudzi ndo mwedzi watinovhara gore reshumiro yedu, mabasa atinoita mushumiro yedu, tichitanga rimwe gore zvekare. Panguva iyoyo e, ivo e, Mwari vanopa ungano iyi zuva zita rinonakidza ratinoona mundima yegumi nenhanhatu. Unoti kwanzi mupemberere mutambo wokukohwa nezvibereko zvokutanga nezvirimwa zvamakadyara muminda yenyu. Mupembere mutambo wokuunganidza pakupera kwegore. Saka mutambo uyu wekuunganidza ndo zvekare mutambo wematumba wavaJudha. Pamutambo iwoyu vaiungana vachigara mumatumba, vaiuya vobva kumisha yavo vouya voita mazuva manomwe vari panzvimbo imwe chete vachirara muzvimatumba. Maona, Ishe havangoiti zvinhu, havango havaiti zvinhu zvisina zvinoreva. Zvinhu zvavanoita zvose zvinenge zvine chimwe chazvinoreva. Ndoda kukuudza kuti nemhakei vakaita zvinhu izvi. Regai tiinde pana zvaka e, e, Exodo yemakumi matatu nena kutanga pandima 22. Kwai mupembere mutambo wemasvondo nezvibereko zvokutanga zvegorosi yakohwewa uye mutambo wekuunganidza pakupera kwegore. Mutambo wemasvondo uyu ndo mutambo uya uya wakanga uripo pakauya Mweya Mutsvene, pakaburuka Mweya Mutsvene. Asi kwanzi uye mutambo wokuunganidza pakupera kwegore. Katatu pagore varume vose vanofanira kumira pamberi paIshe Jehovha Mwari waIsraeri. Chita nezvanotaura kwai nokuti ane mai 24, nokuti ndichadzinga ndudzi pamberi penyu uye ndichakurisa nyika yenyu, uye hakuna munhu achachiva nyika yenyu pamunokwidzana katatu gore rimwe nerimwe. Saka Mwari vakava vasiri ngotsvaka ngoti haunganai ndingokuonai makaungana panzvimbo imwe chete. Aiwa, unoti ndoda kuti muungane nokuti ndoda kuti ndigogona kukuitirai zvandakakuvimbisai. Kwai nokuti ndichadzinga ndudzi kubva munyika yenyu ndigokurisa nyika yenyu. Kureva kuti vanoti kwanzi ndoda kuti ndikupei e, ufumi hwedzinyika, ndoda kukupai ufumi ihwohwo, ndoda kukupai nyika dzavo. Kwai nokuti ndichadzinga ndudzi kubva pamberi penyu ndigokurisa nyika yenyu, uye hakuna munhu achachiva nyika yenyu pamunokwidza ko katatu gore rimwe nerimwe. Kwai pamunouya muchiuya kuungano idzi, musanetseka kuti zvino varume vese zvavabva mumisha, vavengi vachauya votora misha yenyu. Aiwa, vavengi venyu havasi kutombozouya kana kutomboita shungu dzokuti vauye, havadziwani. Kwai nokuti vanenge vachitya Mwari. Saka kwai musanetseka muchiti haa zvino tasiya misha yedu, varume vese vabva, tangosiya madzimai nevana, zvinhu zvinogona kushata, muvengi akauya anouya achivatora achiinda navo. Zvikanzi ndichadzinga nyika dzose kubva kwamuri, ndigokudza nyika yenyu, hapana munhu achachiva nyika yenyu pose pamuchauya gore negore muchiungana saizvozvi. Izvozvo zvinoshamisa chose. Saka unoona mwedzi uno zvekare mwedzi wokuunganidza, achitaura pamusoro pokuunganidza zvinoreva ku unoda kuunganidza vanhu vedu. Saka tinounganidza vanhu vedu, asi zvekare tinounganidza mabasa atakaita, goho redu, vanhu vatakatendeusa. Takatendeusa vanhu mugore rese. Ino ndo nguva yekuti tichitanga kutarisa kuti takaita sei, vanhu vangani vatakatendeusa, tichitarira mabasa atakaita mugore, tichiunganidza nokuhwerengedza zvese izvozvo. Takashanda zvakadii, chii chatakagona kuita, tichishandura vanhu, tichisvitsa ruponeso pasi rose. Izvozvo zvakakosha. Zvakakosha kuti tisangoshanda tichishandira Mwari, tinofanira kushanda tiine chinangwa, tichiziva kuti Mwari vari kutiona kushanda kwedu. Saka ino ndonguva yatiri kutari tichitarisa mabasa edu ipapo, tinenge tichitarisawo vaya vanga vari kushanda nesu chaizvo mumabasa edu pasi rose. Vanhu vazhinji havazivi kuti zvii zvatinoita. Vanhu havanyatsinzwisisa mabasa atinoita pasi rose. Haugoni kuziva kuti tiri kushanda zvakadii kunze kwokunge tatokuudza. Ungaziva sei? Nokuti basa iri riri kuitwa pasi pose. Ungariziva sei nokuti rakawanda? Tikasakutaurira ungariziva sei? Uye e, kuriunganidza kwacho kunotonetsa, kureva kuti haugoni kuwana munhu mumwe chete mushumiro yedu anoziva zvese zvatiri kuita. Munhu wega wamungatovhunza ndini, nokuti ndini ndinozoudzwa zvese izvozvo. Zvose zviri kuitika izvo zvinozongosvika kwandiri, saka ndikasakutaurira ungaziva sei? E, tikatarira kushanda kwatiri kuita neRhapsody mumakore 3 apfuura, tichishanda neRhapsody gore rimwe nerimwe, tanga tiri kushandisa mari inodarika chiuru chezviuru zvezviuru zvamadhora. Handizivi wakambozvifungawo here zvokuti mumakore 3 apfuura, gore roga roga tanga tichishandisa chiuru chezviuru zvezviuru zvamadhora? Saka kusvitsa Rhapsody pasi rose ibasa guru guru ratinoita. Imbofunga zvatinoita neRhapsody. Rhapsody, musangorora Rhapsody chingori gwaro, bhuku ramunongoti mongotora moverenga moverenga. Aa, rino ibasa rakatokura kudarika izvozvo. Saka usangoti kana wakabata Rhapsody wotofunga kuti zvagumira ipapo. Kuti uwane bhuku iroro pane basa guru rinoitwa kuti uwane bhuku iroro reRhapsody. Uye iwe ungasatoziva zvimwe zvinoitwa neRhapsody neno tanga tisingazofambi tichitora mifananidzo yezviri kuitiwa neRhapsody. Pane zvakawanda zvinodiwa kuti uzowana Rhapsody kumba kwako kana kuriwana panhare yako. Uye kuzoona kuti mabhuku aya anosvika kunyika dzose pasi rose ndinoto rimwe basa guru iroro. Kuzvifunga pamusoro pazvo, apa tingotaura Rhapsody, hatisati tabata zvimwe zvinhu zvakawanda wanda, nokuti harisi Rhapsody rega ratinoita. Izvozvi takabva kuita vhuserere rokuporesa, vhuserere rokuporesa repamhepo mumwedzi wapera waGumiguru. Mbofunga kuti ibasa guru zvakadii iroro, raka rinotora mari yakawanda zvakadii. Asi chinonakidza ndechokuti zvose kushanda kwatiri kuita ikoko kwakatokodzera. Mari yatiri kuisa mariri yakatokodzera. Saka ino ndo nguva ino yatinoremekedza vose vaya vanga vachishanda nesu pamabasa ese iwayaya pamugore rese. Munoita kuti zvinhu zvikasire kufamba. Iyemi munotibetsera saizvo munoita kuti zvinhu zvedu zvikasire kufamba, nokuti munenge muchitibetsera makafara, muchinakirwa nebasa iroro. Vazhinji venyu vane basa guru ramuri kuita, zviuru zvezviuru zvevanhu muchishanda pamwe chete nesu. Saka mugore rino tine zvakawanda zvokufara pamusoro pazvo, zvikuru sei takapiwa basa rokupedzisa kuparidza ruponeso pasi rose gore rino risati rapera. Tiri kuzozviita izvozvo. Handi izvozvo ndo zvandotonyatsoziva. Tiri kuzopedzisa kuparidza shoko ruponeso pasi rose. Tichapedzisa basa irori, ticharipedzisa nenzira inofadza zvisingambobviri. Saka musi wa31 Zvita tichange tichipemberera Zvisingabviri, tichange tichipemberera chaizvo. Tabvapo tochi tochizowana nguva yatichawedzerwa. Ndino Mwari pavachatowedzera nguva, ndino e, nguva iyoyo ichanditangidza zvikuru, nokuti Mwari vakandiudza pamusoro penguva iyoyo. Ndikafunga pamusoro pezvakandiudza, ndinofara chose. Saka ndinotarisira ndotarisira musangano wedu wevafudzi nevatsigiri veshumiro uri kuuya musvondo riri kutevera iro. Uchange uri musangano mukuru chaizvo, uchange uri musangano mukuru chaizvo. Uye zvekare, uyu musangano unge uchiitwa zvawo kuLagos, asi mushure maizvozvo tichazounza kumaguta enyu, kunyika dzenyu, kuti mupindewo muri ikoko. Saka kana usinga ukasakokwa, ukange usina kukokwa kuti uuye kuLagos, usanetseka, musangano iwowo uchauya kuguta kwako nokunyika kwako.